So even mukuomerwa imomo, even zvisina kumira mushe, even mukuomarara hamene kuti apana, sometimes you look at your situation wonot apa ameno hapana kutombomira mushe. But even in those circumstances and those situations, may God just soften your heart. Ungoti, only you God are able. Only you God munogona, hanzi munogadzira, muchandigadzira tafura pamberi mberi pevadzivisi vangu. Kungave kubasa masituations akadii, instead of worrying and oshaya kuti wodii, uchiomerwa uchiti but tamwari munondigadzirira tafura. Because Dhavhidhi anodaro papi, anoti kunyange ndikafamba pamupata wemvuru werufu handingatongotyi kunyange zvakaipa, nekuti imimi Jehovha munenge muneni. Andoti hanzi you anoint my head with oil and my cup runs